right. Pamanja taura zvedune nayo kuti varume nevakadzi vane machuva vanoda chii. Mostly ndechitanga nevakadzi. Ndichataura zvinodana vakadzi. Then ndikataura zvine zvida vakadzi. There are only 5 points. 1, 2, 3, 4, 5 points. But each point ndandataura inenge ichidi ine opposite sex. Jangu murume anoda zvekuti, mukadzi anoda zvekuti, right? Tutaura mature, hatutaura ma-teenagers, hatutaura ma-19-year-old, tutaura varume vaya voda kuroora, varume voda kusettle down, tutaura vakadzi voda kusettle down. Vakadzi vanoda kusettle down vawandisa kudarika varume vanoda kusettle down. Varume vazhinji vakabuda marriage havadzokeri, havadi kudzokera marriage futi. I don't know why. But vakadzi vazhinji vanobuda marriage vakaona opportunity yekudzokera marriage vanoita correction. But varume, I think freedom sometimes inoita overwhelm them. Varume vakabuda marriage, freedom iri kunzwa inonakidza kugara wega, so uchikubuda uchidzoka nguva yawanda kunonakidza usingaiti. Kuti vashoma vamwe vacho vatozodii kana kudzoka murelation. Vanongoda kuti ndajamba. But first thing chinodiwa nemukadzi, right? Ndozotaura zvinoda murume. Connection, right? Vakadzi vanoda connection, ndo first thing. Vanoda kana chiti connection ndoreva chemistry. Kana mukadzi asina chemistry newe, chemistry nevakadzi ndefuti haisi kuti you look like this or you look like that. Sometimes mukadzi anongoita write you off straight away. Nokuda constant connection jet angokujaja kuti amconnectan anotoziva angokuudza kuti no. But chemistry is very important. It's a deal breaker kuvanhukadzi vazhinji. But chii chinonzi chemistry? Why is it so powerful? Kuno mumwe doctor akambotaura kuti chemistry is when the pleasure centers of the brain engage, right? So the pleasure centers of the brain engage, inonzi chemistry, right? I'm the Dr. Gibbons, I think. Dr. Gibbons. I'm an anthropologist. So the pleasure you get from chocolate, the pleasure that women get from chocolate or roller coaster, it's basically almost the same. The pleasure, Doctor Aitanzi, psychology, Aitanzi, while chemistry is not everything, many courtships really operate around each other. But I remember doing an essay about it, but I'm so going to get Saka, these invisible aromas, my taste, that thing is. George, no point to cut adding. It was a good thing. Zimungo voice, you know, a panel of the Yachakucha was really, but it was a Nigeria connection. You would one with a voice room got an vacant visit. Panama room to sell for Facebook and never voices to get on our phone. But no, said, kind of a channel else, but that's not enough. Because under connection, and it's easy to open a connection on cards. Wagon was for the moon, Namari, and the Vanima traits like a connection never got but one of that connection. Then Root was no doubt connected to Maria Cochetica. Not no to name Beamer on his Benz. Over what cats are not connected to Benz. Chamari, I know Garam Benz Marquemo. And that's not connection in the way. I don't know who has not Benz, that it's all Benz Marquemo. I don't know. One connection, I can show you a just with Unoko Mura and I'm sure connection no deal, right? Maybe vakazi vachaita vachafana wanacha phone nya text connection in and use but not that connection.
That's what you talk to a woman so over the phone non-stop. So you know not the conversation asingade. Iye wachida kutaura newe long hours and hours. No connection here. Yavaningwa nayo. But chimwe chavanoda number 2 is predictability. Alright, inini sandasvika ikoko ndada kuchati kadzi ndakudza zvinhu ndavakadzi. Chokutanga pa connection papo murume yes anoda connection but anoda something attractive in his face. Murume anoda something indikutaura semurume chirepresenta murume. Let me tell you women, murume anoda attraction, anoda something good. Izvozvo tazotaura later. Murume anoda something good in his eyes. Murume akaona kapi akaifarira. The way we see property, I'm not joking, the way we see kuona table, wow, same atizivi kudifferentiator. Atizivi kudifferentiator between kuda kwezvinhu, kuda kwanoita motikari, kuda kwanoita imba, kuda kwanoita something nekuda mukadzi. We just go by attraction. Akangozviti mukadzi akapenga. That's enough. Which is why the most important thing for you as a woman is not is to look good. Just look good. Vese vakadzi vanoluka good avastruggling kuwana murume. Vese vakadzi vanoluka good avamboiti struggle kuwana varume. The most important thing chinongodiwa pamukadzi chete ukangoluka nice, une confidence, ukaluka nice, une confidence, audo pese pawaenda mungava muclub unongoona uchingoattracta boys. Ukaenda even pacounter chaipo chaipo anotengesa mustoro chaichai mustoro anenge achingokusmailira murume ukadare kana ungori attractive chete and une confidence aumbostruggle pafacebook pako chaipo unongogara wakangoivingwa kuinbox. Saka varume vanoda zvavanoona. Varume havanavo zvazvikuti connection. Murume anogona kudanana newe pasina connection, mukachovha makore pasina connection, achingofarira akakonekta iye akangokonekta ne the way you look. Be careful women. Murume anogona kukonekta nelula yako chete kungoda mukadzi yanonaka agogara ne agokuwestira a lot of years achigara newe asingakuroori akangokonekta nekuti anoda gumbo rako. Kana kuti anogona kuconnecta ndokungoti you are available, availability yako anoconnecta neavailability yako wakafunga ndawana murume ndigere nemurume kuwestirwa makore nemakore nemakore. But mukadzi haazvigonezvo. Mukadzi anoda connection. Kana isipo connection unotozviona kuti mukadzi apachina. And ukaona musingataudzani for a long time even pafoni chaipo better musatombopinda murelationship zvenyu. Kana maraita zvokungochaina zvokuda kuzopinda murelation motogara mese imbita dzakana kuwirira kungoita conversation yekuswera kwezuva ndo mhuri dzedzo kuti baba vauya zi mongonosangana mubed. But number 2, vakadzi vanoda predictability, kuva predictable. Vakadzi vanoda yes, zvinova turn on kuva munhu ari unpredictable. But kana voda relationship chaiyo isina routine, kana isina, as dull as it may sound, right? Pana psychologist akazvitaura izvozvo. Women need to know where you guys are going. Angasakubvunza zvake, but mukadzi kauchidana naye anoda kuziya kwamuri kuenda nerelationship iyi. Angasakubvunza, but mukadzi kana anoda kuziva contract, kana ndoti contract zvokuti kwanza hatiri kungodanana changozona pamberi apa. You think women like that? No, they don't. Havakubvunzi zvenyu, but musikana anoda kuziya. Vamwe vanobvunza unondidii, vamwe unofunga kuti mukadzi akabvunza kuti ukati ndokuda ukati unondidii, vamwe kuti mukadzi anopenga uyu. Vakadzi ndogara chavabvunza pana kuti vakadzi varume vanoda kurova spenye hakunyenga wese murume ane one intention kuenda apa apinda pamakumbo apo handikunyebera. But vakadzi vanoda kunzwa
the contract in this is doing but it's also remember that as dull as it may sound, women need to know where they are with the guy. Just ukazunza ukadza chibvunzo nomurume kuti une mukoma here ndopanozunza even achiti so ipapo anga ari confused anga chitorevesa vakomana mukazomukadzi achiti akanzi are you married? Do you have a boyfriend? It's complicated yanenge achireva ndeyekuti auna you've never told the woman kuti muri kuita sei inongori vanoda kuziva kuti relationship iyi ichareba zvakadii. Is it forever? It's a long term or ndeye kumirira kuti mukadzi adzoke mukadzi wako agodzoka mugodzokerana or ndeye kumirira kuti mukadzi wako ari kuafrica azokujoina. They want to know all that. Even small house inoda kuziva contract kuti babai mucharamba muchindidai so kusvika rini kusvika vana venyu va16 mobva mandisi here kana kuti ndichazopesera ndaa mukadzi wemumba o kana kuti zvicharamba zvakadai ifo vanoda kuziva because it helps them more. Pana nhasi ndikuita zviri academic. Pana ainzi Kate Taylor, a psychologist, akati for all our impulsive mood swings and frivolity, women are the routine cravers in a relationship. And that routine, continuation, stability, and duration, that's what they long for. Those are it. And that's still academic. It's really academic. Saka stability, duration, ne continuation. Zvicharamba zvichikontinyerwa ndezvanhasi chete. Kana ukanga wagwadama ukamudya kuzasi, mukadzi anoda kuziva kuti ndezvanhasi chete here kana kuti kana ndaa marriage ucharega kudya. Zviripo anofanirwa kuzviziva kuti ndezvamusi wese ndezvamazuva ese before I commit to you. Vamwe venyu kamunotanga ungodya zvekuti ndipiwe kwanhasi. Kana mangopiwa first time hamuchaendi kuzasi. Vamwe vakadzi vazongokubvunza kuti ndikoma muchiita kwekwe hamuchandidya here. But they want to know. It's very, very important to munhukadzi. Kana pana vanhukadzi vachandikakavadza vachazofona in a minute. But according to this expert, mubhuku rake rakanyora aitanzi izvozvo continuation, stability neduration is very, very important to a woman. It's what women long for. Ndo mawedzi akatotaura. Kumurume predictability inoita senge inoti boy, but murume chanoda kungoziva kuti uri wangu here. No, even akauya kwauri achitamba murume, varume vanofanirwa kuti vanotamba nevakadzi. That's why varume vachipedzisira varoora munhu vasinga. Murume, you can make a man asingakudi marry you, not by getting pregnant. No. Women, let me tell you a secret. Women are very, very stupid. Sorry, men are very, very stupid. We men are very stupid. When I say we men, I'm not saying women. We men are very, very easy to deceive and stupid. Tinodana name muchitotamba nditi. Tosvika kuti rakatimborana nemusikana wangu. Zvimafanisi ndemusikana wangu ari kujoza handiti. Unosvika paya unofunga kuti maybe it's a routine. Kurarana kuri routine. Unowana Gee, Miss Gee vane different method. Miss Gee vobva vakuti nekona iyi, vobva vakuti nekona iyi, votaura zvimwe zvinonakidza, vokuita kona iyi. Confusion yado vapo ipapo. Murume anozozada ndachida kutamba na Miss Gee, woti ndichadzokera mangwana. Ukasaba routine ukanodzokora Miss Gee vakauya nemwe kona, Miss G kana Miss Gee, Miss what, vakauya nemwe kona. Vakamuti vakamukambura rakadai zvikamukonfyuza futi akadzoka ketatu. Kudzoka ketatu yadova commitment. Murume adova committed. Munhu atanga achiti ndiri kutamba adova committed before you find out vekusouth Africa vabata pasi. Vekusouth Africa vanenge vari routine kitchen sadza. That's why masmall house achizopesera atodzikamizi parelationship. Those small as you know, while you work as much as routine, Varma is unpredictable. Oh, ya kumbashi kwa tasha kono kwa garaba sofa. Oh, kwa no katanya ngama kumboga dai pambeta so wakashamba.
Did not something stupid, honestly, something so stupid. He will never forget you. There's something very, very stupid. Ask them. Mukazi wasingakangani usually. Mukazi murumu wasingakangani. Muna with something unique, something stupid, something you're not. Kungoyene mvura so iri mbavu. Kuyana. Kungoita try kama system. Kungoyene mvura iri mbavu one day. Omugezi imo muno mu UK. Because mu UK takavuma kuzvitira kudya. Azviitwe mu UK. Kudedikeza maoko asinkiri ngomdara sazara nyingo dzisa microwave kungoita zviri opposite we nemvura ngotanga karuti ngokuti every day unongoya nemvura gezai oita unoputa wapa tissue rangu favorite tissue rangu woputa maoko awo vachipedza kudya wodzoka futi nemvura something stupid like that zvinongomuconfuse murume zvinomuconfuse whereas vanhukadzi vanoda the opposite kuvarume vanhukadzi vanoda something chine routine wakaziva kuti dina inoitwa na6 uri murume ukagara uchingove available na6 hour you can make your wife happy wakadzidzisa mukadzi wako kuti na9 pm unenge wamumba 9 pm we ikangochaya uchionekwa uri mumba routine women love that vakaziva kuti ndofanirwa kukorobha mumba nokuti mangwana masikadheti vanodai zvinhu zviri kuvarume it's the opposite varume toda kusurprise vakadzi vanoda zvinhu zvine routine mukadzi akaza every month end tinoenda nevana kumeal murume wangu acha ukangokomita ipapa pari kukomita ipapa kuti vanozvidza kuti nethursday yekupera kwemwedzi every last thursday of the month dedi vanototora off tonodyana nevana watofadza mukadzi handi kuona malove nemalaiksai guys handisitombokunyeperai something is true there pandinotaura mukadzi akaziva kuti na11 pm dedi vanoda stonyeni yavo anozvifarira izvo sometimes munova juma asati anyatsogadzirira tiri kuenda out izvo for shopping vakadzi havadi izvozvo sometimes unoenda kushopping asingafili comfortable famba newe wakachena wabva kubasa nesuti ungosvika uchingokuti hande womunonga uchingoenda naye dhuki iri pasaidi anofila threatened kuti saka vakadzi vamwe vakationa mutown umu vanenge vachikuti anoda nechimbuya chisingazive kugeza give them time vavudze time vape time yemakeup vavudze well in advance ndo zvinoda vakadzi izvozvo mai madam nhasi toenda out na4 wakazongowana akapfeka ziguvuguvhu ravo iriya wavavudza makuseni toenda out na4 yawo mhosva yevakadzi havafanani havo pati yavasinganyanyi kufarira vakadzi ndeyekuti unongosvika kuti pindai mota wapinda mota tawadova mushopping mall navo dedi kana ngoti pindikwiri navaenzi unoya nevaenzi madhamu arambotsvaira even musina tsvina ndaiona mama vangu vachidei muimba musina tsvina sorry matongosvika zvenyu matongosvika wodotanga wodocleana but mumba magara muri clean women love planning kana uchida kuwana mukadzi tangu kangoshowa kuti you're a planner that's why uchipimba nemukadzi ukamuradza no unoza chii ndinokuda pati pamarero randandine ka1000 chete ndichazowedzera imwe ndasingazi handizivi ndichawana mukadzi rini but ndine vakangoziva kuti you're a planner you're on the right route uri right route vanoda ka little predictability kokuti because remember kavakadzi vavo panoenda kuchristmas especially vasati vambororwa question vanogara vachingobvunza iyo question vanhu vakaivenga vakadzi vari single vanoivenga unororwa rini kwamuzukuru ende zvimambuya zvanatete zvanatiti zvinenge zviri kumaraini koto iyo ucharogwa riniko nai muzukuru ucharogwa riniko makwasha saka vanenge vachida that information ive answerable achauya mukwasha next year muna november kana uida kufadza mukadzi mupe date uchiratidza kuti uri serious ende date racho rosvikawo zvishuwa uchiratidza kuti you're prepared wamufadza wedding iriko rini tochata rini iwo hauna kana idea kana even kuti unoda vana ungonoda vana rini vana vacho unoda vangani ende hakuna mukadzi asingadoita vana but vamwe venyu hamuna plani varume kuti akaramba ndiitira vana hakuna mukadzi anokurambira kuita vana even mukadzi ane 45 chaite ukagara naye pasana kuitira mwana chako chako ukatoshamisika but unofanira kushowa plan zvavanozorambira ndezvokuti anoona kuti you don't have a plan yekuti
you look like even per 45 achitongozvara unokwanisa kungomutiza wabva aramba kuti single mother at that age achifamba nekachecha haadizvo. So sometimes hatina information enough yatinovapa yekuti kana tazoita vanhu vacho toda kudii, they love planning, right? Number 3, a man who can provide. I know kuti vanhu vanoti hey vakadzi vava independent. Even the most independent woman ane mazimari chaichai anodawo a man who can provide. A man who can provide, right? Evolutionary, kuna doctor futi ndichazotaura doctor ainzi Michael Dunn akataura izvo zvekuprovide. Women are child rearers, men bring home the bacon. That's evolutionary. Evolutionary kachiti evolutionary tora zvaitika vakara maancestors edu vakadzi vaigara pamba, varume voenda kusango vasingaziti vanodzoka here kana kuti havadzoki. Asi chaizikanwa nevakadzi zvokuti kana vadzoka panoita nyama chete, food will be there on the table. Varume vaenda kunovhima, handiti vachinovhima mukadzi angazaziti vachava nenyoka here, vachava nechii, zvaingonowiwa nazvo vaingozati whatever the man is going to bring is food per table. Hapana chambonyanya kuchinja. A lot has changed in the last 2,000 years. Because I tell Michael Dunn, many women still look for a man to provide for the family. Pastor Diake, akaita ku University of Wales. He found that women will rate a man more highly if pictured sitting at the wheel of a 70,000 silver Bentley. Ukatorwa picture uri muzibentley. Ukakombiwa nomunhu atorwa picture ari pa a battered Ford Fiesta. Women will rate you differently. Izvozvo handizivi why. Handisi kuti tengai mabentley. Ndiri kuita zvakataurwa naMichael Dunn. Ndakudai nhasi tiri kuita zviri academic. Pai masters dzevanhu vamwe vari higher than me, mapsychologist vachichichi. Saka vakawana conclusion yekuti female will focus on question of wealth and status. Kana murume achiprovide some of those qualities, he is in a better condition to rear a healthy offspring. Kudara manje, evolutionary. Murume ane mazimhasuro anotyisa ndiye wana mukadzi. I'll explain. Murume, even kuma animal kingdom chaiko, the strongest animal, the most fierce one, ndio inokwira pamakudo. The strongest baboon, the fierce one, ndio inokwira. Why? It's evolutionary. Zvazvo nokuti ukarara nemunhu ukaita mwana nemunhu ari fierce, kureva kuti vana vako vanenge vari safe. Pakauya chinoda kuparadza, that man will fight it. Saka unoone picture yeBentley, vakadzi vanobva vaona homwe yako yakasimba. Zvazvo kuti vakarwara kana kuti vakafa, vana vavo vanosara vane mubereki anemba anokwanisa kuprovide. Zvinongori natural. Saka yenyu iyi yamunoita kuda kuti ndodaita kuchengeta vana ndiri mumba madhamu endai kubasa yemuUK yekuti murume wangu mukakarara ke mukadzi achienda kubasa chichichichi inoshanda mbijana. But mukazoita mwana eBentley ikoko ari kumuinvita for lunch, iwe wakamirira kuti uinvite iwewe uinvite na madhamu aenda kubasa for lunch. Koita mwe manager ruko anoti can I take you for lunch? Kumunhu wakamirira kuti akuinvite for lunch. Patotanga ma problems. Saka as a man, try to provide something. Kana usinga provide, I know vamwe varume that's why relationship yokuti mukadzi atanga kuuya kuUK ane basa tovanesa qualified aita mapepa aunza murume, iyo relationship inowanzo survivor. Haisurvive kazhinji kacho. Murume akasvika ombogara 6 months achida kutsvaka mapepa, achizowana basa, otanga nekuagency,
mukadzi anotambira ma 3 4 grand 5 grand murume otanga achitambira 4 it's not quite common. Relationship yo ikatanga yakadero murume anopedzisira aita senge ari kutsimbirirwa. So normally kana murume akatodero anofanira kuva anoprovide even physically. Iwawo murume wokuti mukadzi wako so akati kune kuchurch meeting, mirai paside nemurume wenyu physically, even muscle dzinobetsera itai kuti muscle mira nomukadzi wakapfeka suti so shoulder woriti dai do something. Vamwe varume vakagara pasofa so dumbu reruka nekufema achifemereka pamusoro zvokuti even vaenzi vakauya vanombozvibvunza. Kuna vamwe varume kuti unotaridza kuti vanomboita vakaita sitonyeni baba vangarova sitonyeni. Vakadzi havadi izvozvo. Vakadzi havadi murume kuti vachifamba murodhi muzvinoita senge zvoda kuvafumura kuti is a weak person unless paita wako urwere. I don't think vakadzi going with women vanoda munhu anenge ari fit, anofamba achiratidza kuti ari fit, homwe iri fit. That's why tikomana chacho tinopfeka tuma good clothes zvipesera twawana vakadzi. Vamwe vakadzi chacho ve high class nekungopretenda kupfeka zvavasingadomboenda. Mukadzi anozosara discover kuti ndakwidwa nembavha. Wakuseri. Saka guys, kana muchikompita nevanhu vane zvinhu zvandataura izvi vanoshowa kuti vane mari, you're likely to lose kana usina chaunacho. Ndiri kunyebera. Wese mukadzi waendera kana ukamuendera iwe usina cash, pakauya umwe ane cash, you are very very likely samuwina. According to Michael Dunn, the psychologist. Right. Number 4, vakadzi vanoda experience. Musanyeberwa, vakadzi vanoda experience. Experience is very very important for vakadzi. Iko kwandanditaura kwandabva ko ndakanga notaura zvavarume, a man who can provide. Varumewo futi tinodawo a woman who can provide. But wait. Provision yevarume toreva kana nhumbu chaiyo. Provider nhumbu provider. That's why sometimes mudzimai asingabara ipedzera ngosiiwa. I don't know why it was cultural, I don't know why, but it's gonna change maybe in future. Provision yevarume haisi kufinance, vanoda provide that kana kubasa kwake achirafurwa anoda to provide that comfort in the house. Kana kubasa kwake achishanda nemukadzi boss ari kumubata rafu anoda the opposite kumba kwake. Hazvidi kuti iwewo woita iwewo ndiwo opposite iwewo ndokubasa, ndopanofa marriage yako. So murume anoda kuprovide from kusukawo ndiro chaiko kungogezesa hembe dzakana kumuainirawo zvako chaiko. Vanhu vachiti iko zvinotani. Try to provide something as well as a woman. Something. Chikafu chacho ngoti every time panoya kagara pasokuwana chikafu. I'm not saying because murume anobika kana muri off, but that role, if you can do it, it helps. Vamwe vanoda kuprovidewa wati peace, peace, and there's a peace in something peace mumba chamo. Panopopoterwa kubasa na boss, iwe show the opposite. We are going with a soft hand, provide a comfort, shoulder to cry on. Something wakana murume asingakudze maproblems ake kubasa, relationship yeyo, it's either you are useless or you can't help him in that department, or atori nomwe munhu anoprovide maproblems ake, anoudza maproblems ake, or anongozati avateerera. Murume chacho agere bobo anoshare dzimwe nyaya dzekubasa, ukatoshambidzika naye baba vanopengera vangandudza kuti uno munasura here shuwa. Murume anenge ari comfortable newe anokuudza nyaya dzekubasa kwake, zvinomunetsa agoshare naye zvinomunetsa. Umwe anotopedzisira atoshare kutokuudza nemwe information yeumwe murume ane zidanda kubasa kuti ndachiri urine
murume sipenderekedeso tichiwete anogona kuudza izvozvo murume akanyanya kuva comfortable kana wari munhu anoudza manoitika nyaya naye kumba. What am I trying to say? Provide something kumurume wako, but it doesn't have to be financial. Kana kuti iyo mari anokupa women, let me tell you something. Baba vakupai mari 500 yepamwedzi ndiyo kutenga grocery remumba. Njenga, yes, he is the breadwinner. Njenga ne 500 iyoyo ofura nokumax and Spencer wona shirt ye 16 pounds. Wokutora pamari yechingwa iyoyo wongotengawo kasheti. Baba handishandi, but pamari yamandipa yeye ndazongotega ndichitengera zvinhu zvishoma ndisqueeze kahemba. Mari yabva kumurume akupa wamutengera nemari yake. Vakadzi, this is very good advice, I'm telling you. Masocks chaiwo chaiwo nemari yake, you're not working, aushande auya nemari atitenga chingwa iwo, but sorry baby, ndazongofunga kutengera masocks, but vana havana mari yechingwa. Anokupa achismaila so serious baby. Okay, chitora 40, maybe next time ndokupa yakati one day. Anotaka kukupa mari yakati one day iye ngachizokupa $10 utanga upona upoma 40, 50, 60. Chavasinganyanyi kufarira varume chatisingafaniri kufarira ndekudai so. Ndokupa 60 pounds yevana. Woisqueeze wotora unopa munin'ina wako kumusha kana kuti utumira mai vako kumusha usina mudzi. Sometimes ukangotibvunza varume mama vari kuda mari kumusha, anokupa chazvisingaita kuti wotora mari iwo uchiti ndiye mumba iyo zvozokanganwa rumwe zoona text message kuita thanks for the money ichibva kuna cousin wako kana tumwe munhu kuti ndamukweretesa usina mudzi. Ukaispenda paari murume masocks, varume vazhinji mozata vana masocks vari married ipapo, please imbonocheka ibhutu dzevarume venyu kuti vana masocks ava ane maburi. Vamwe vacho vakafenta kubasa so vakaburutsa socks so zvichanyadzisa. Masocks ari kunhuhwa mumba venyu mamurunzwa muchinhuhwa imo muchingospray. Dedi mutenge uye kuspray sometimes masocks ingoti every Monday kune mawashing machine Monday to Tuesday. Dedi masocks in fact ndiwo unorara naye, cheka paanokurira masocks ake makuseni ngangoti achimuka ona hapana masocks pane manyuwani wakaenda kuwashing machine anopesera utongokuti ndikandipapi masocks ako. It takes time. Hazvizvi ngoti zvinoitika ne one day, it takes time. Zvine mumwe marizasi anobuda ipapo. Sometimes varume vanogona kuita something sengasina kutombozviona. After a while ungozoona apinda mujoko. Ndo zvinoitwa mombe ka uchisunga mombe kumushaka tanga uchiimanikidza svika yanojaira yongouya yega yodai so. Ndo zvatakaita varume. Saka ndandapa experience is very important. Vakadzi vanoda experience, right? Ndadzoka kuvarume vakadzi vanoda experience, kungava kurara chaiko chaiko. Vakadzi vakafanana nemuvhimi. Ukabvunza muvhimi unoda imbwa ipi yakambobata tsuro nemhembwe akakadika akakara, kana zvisiri zvefitness muvhimi anoudza ndipe yakambobata mhembwe, because experience is very easier kudhila nomunhu ane experience. Unoza vakadzi right now ndotoshamisika nevakadzi vanoti handidi munhu ane vana vake asi iye ane mwana. Vakadzi vanofanirwa kunge vachitoda munhu ane vana vake because ane experience yekuchengeta vana. Ivo vamwe varume vamunoona vanenge vachiti ane 44 years wakamboita mwana handisandamboita. Hakuna munhu anosvika 44 years. Dzimwe nguva munhu ari kuti haana mwana nokuti ari kuvatiza, vari kuti nhumbu kana yakurotisa unosvika 44 years nematamburiro anoita vakadzi varume isedza ugezi. Kana unofanirwa kutombotaura kuti kana kuti maybe iwo hako unenge une disability, but kana une disability taura kuti ndakambogarawo nemukadzi for 6 years. What's the longest relationship? 2 years. 2 years munhu ane 44 years wakadana nevanhu 2 years, that's the longest relationship. Kana une 44 years toda kunzwa kuti ndakaita 15 years marriage yangu ikazocollapse, ndakaita 20 years marriage yangu ikacollapse, ndakaita 12 years marriage yangu ikacollapse. Ndo experience inoti because vanhu vivo vanotoreva vamwe vacho vagoni kana kutochinja napi. You are 44 haugoni. Ndo varume vanozoti mwana akazvitira tsvina uri kushift vanokumirira kusvika wadzoka mai mwana tsvina yacho inga ichiyerera nokuzvidya. Ndatongona kuti haimindi mungazvigona.
squad dziya dzakamboita vana dzikagara nemukadzi dzinoziya dzinochinja nakunokuchinjira nato kana mwana aitirwa mukaka abikirwa zvese akanoendeswa kumaswings akadzoka. Saka experience inodiwa. And hanzi naprofessor ainzi Mr. Clooney chakutaura zvakataura nhasi kuita zviri academic, right? Hanzi while the Koga phenomenon may be taking women of a certain age by storm, the rest of us, Miss Clooney, and the rest of us want a man who is lived a little, who knows his own mind, who has a certain commanding air, who conveys wisdom and experience. That's why I'm talking about life. I'm talking about tunogona kutopesa attractira vakadzi face uyu anoziva uyu takutomuda. I won't be surprised kutopesa ndatoa kunodiwa navakadzi vakawanda nekungotaura zvatinotaura zvino, because vakadzi vanoda someone anenge achiwa a little bit of experience, ane command, anoziva department racho. If you ask right now, women really prefer older men. That's what this doctor was saying. Because so many of the pettier problems in relationships boil down to immaturity. Check it, guys. Most of the women, most of the problems that we have in your relationship, most of them boils down to immaturity. They are caused by immaturity. But so many of the pettier problems in a relationship, they boil down to immaturity. Whether it's a guy feeling uncomfortable hanging out with your friends, or it's an infuriating ability to make decisions about things or take control of the situation. Take control. Take control of the situation. As you can see, women love a guy who's been there and done that and doesn't get faced easily with challenges. And listen to Gustavo, and listen to Gustavo, and a professor, and women love a guy who's been there and done that and doesn't get faced easily. Plus, an older man can be downright sexy. Need we mention that, Mr. Clooney? That's why you not run down Mr. Clooney. You ask yourself, who say I can't go to Zimbabwe? You don't 60 years. Eh? Why don't I never run 60 years? Why don't I never run and many of you guys, you go like, oh, why don't I marry? No. They like that maturity. They want that maturity. But have you ever seen the white 60-year-olds, how they dress? Even in my nursing home, have you ever seen people, those who go nursing home, have you ever seen people who are over 50 or 60, how they dress? They dress with maturity. They dress nice. They zvedu zvokupfeka zvimashoti ndakapfeka chishoti zveso Leo napfeka chishoti zvinotirambisa. So women like maturity. There are so many people who judge me right now because I dress like this. They think a lot of people are coming to my inbox because they judge me by how I dress. Many people can dream. You look like a thug, but what you say? And you look like a nutter. Actually, I look like a nutter. Maybe I want to live. I don't know what a nutter looks like, but comparing me in the moon at 70 years old, I'm not doing girl. Because women are that experience. The last one, never cards. I think that's the last one. Yes, it's commitment. Well, wait, before we go to experience, men are the opposite. Men don't really like experience. Let me tell you, girls. Yes. Why do you girls like experience? Men are the opposite. Kana uchida kukuvadza murume muradzo ne experience yebonde. Listen, women. Imwe ngogona ibonde munyerere. Zvokuda kuzoti izvi ndakadzidza kune rimwe gore tiri muhotelo ndakazodaiso ndikabona ndakabata mbedha ndaka
Don't even go there. You girls want experience, but men don't want to hear about it. They want experience, they want to me. Try it next time. Ukanzwa munhu vachiti ndazombodana nemusikana tiri grade 6 ndikadana nemukomana, try kuteedzerawo story yako kuti neniwo ndazombodana nemukomana ndiri grade 5 ndikazodii ndiri seri komengo tichita mahumbwe. Nyaya idzodzo dzinonakidza varume, but havade kunzwa dzenyu, havade kunzwa dzenyu. Trust me, murume anonakidzwa nokunzwa nyaya dzavo iwoze. Tichiri kuchikoro ndambobata mazamu, taura kuti tichiri kuchikoro wambobata mazamunzo, saka wamufunga ka wakuda kuenda kumurume wachonazve wadomufunga izvezvi unododa namba dzake ndewanga wadomuona pafacebook wamivinga. So girls, as much as you love experience, men try by all means kungogona munyerere ndiite wakadai so because gore ria ndakamboita na 1991 ndakamboita na ex wangu takadai zvikanaka maybe but isusu varume tikazvita chitaura nemwika, sometimes you don't get offended. Hapana mukadzi andaimbodana naye akamboidai achindiita so zvikadai. Women can go like, oh really, but you try that with a man, uri kureka watomufunga uda kuenda kwaari izvezvi, right? So experience kokagain girls or women, experience fira moyo shamwari akauti wakazvidzidzirepo ndakuzvionawo pane muinternet, but kuti uri ndakambozviitiwa tofanira vamwena zviguno izvizvi ndizvero kuti munhu akadyiwa kuzviguno izvi zvinoti kwete kuti liyo nakambondidya zviguno mukomana ndadana akambondidya zviguno zvinonakidza. My God, you're destroying. So as much as you women love experience, men don't use it. Men the last one is commitment, right? That's the last one. Women love commitment. If you go to a woman and show her that you're not taking her as a stepping stone, you love her, you want to commit yourself, iye ndi anotozongodecide unongoona achikupushira kure, kana usiri type yake anokupushira kure ega, wobva wazati aiwa ndaramba. Kana iye achingoda zvesitonyeni, she will be always honest with you kuti I've not got over my ex, ndambofunga hapana zvanenge achifunga, you just don't tick the boxes. Pane zvimwe zvine question mark, commitment yako ainzwa, but ane zvimwe kana kune better option yakamirira yafunga ingangouya. That same woman niye anogona kutanga achiteera suddenly nokuzona akukuda. Women don't and why do men consider themselves immune in some subjects? They don't consider themselves immune, but even my hormones you are designed to cope with stress better than us men. That's why most men anxiety, some of them wanted a stroke, some of the things you need to stroke because women can you imagine murume dai aizvara isi tinoteta kutyoka gumbo, tinoteta kubayiwa nemunzo varume dene taizozvara kupusha makwanzira nda kupusha takaona I don't think any man would have, because you've got those hormones in biology, that serotonin, I can't remember, I'll lie, biology better. You've got those hormones that help you cope better with stress. And so to answer your question, that's very answer, when you talk of exes, we do get hurt. No, I didn't say you don't get hurt, but you see how much it hurts you. Times that hurt you get by 20 if it's your husband. It hurts you when we talk about our exes. Especially when we talk, no, it doesn't. What hurts you when we talk about exes, when we praise them? I don't think you can be angry who criticize the ex one this, you'll be happy. It's when we start praising them.
X wangangani mazizao, X wangangani maziga. You always slim. Dopa mnoito ahead. So you need male titi. You need to correct that. Not all subject XXX hurts you. It's when we show that we appreciate what they did. Same applies to men. Man, a man times 6. I'm gonna go right. Don't answer X. Even with the X they would like to ask you that. Don't answer those questions. Don't make that. When a man asks you, the answer is no. Yes or so X is topic, avoid. Yes, avoid X topic altogether. Unless if you're bettering your partner, say, oh, those are one thing, thank God you came to my life. Oh, I love you, God. My ex was useless. Oh, he's there. And I'm taking a motor. So we've had it. So commitment. Who was this professor? Agata was a commitment. Right. I'll read this. Please allow me to read it. And yes, commitment is the word that terrifies half the population of the world over. But there is no getting away from the fact that women seeking a long-term relationship will be looking for signs of commitment or lack of it from day one. How can a woman tell if a man is committed? Unfortunately, it's not as simple as him being decent, nice, reliable. Some of the most seemingly solid relationships ultimately fell apart when a guy simply can't commit to buying a house together, getting married, talking about kids. The key is looking for early warning signs. How have his previous relationships panned out? Professor is checka kuti my relationships ake ese takadana for 4 months 5 months tikazosiyana. Sometimes 5 months ndo panenge poda musikana kuti abvunze uchandiroora here iyo vatiza saka munhu asingaroori uyu anoda kurova sitonyenze vana vakasiyana siyana asingaroori. Checka my previous. Pano munhu akati ndandine 20 years married, rega kutsvaka kuti akarambirwa, anogona kunge akarambirwa kurova chako chako kana kurambirwa kuhura chako chako, but pamwe akadzidza lesson. Don't judge him by that. Pamwe akadzidza lesson from that. Oh, musha unoparara kahura. So vanhukadzi mune mistake kuti ane vana vake ndiri munhu ane vana vake so it's quite wise to check how his previous relationships panned out. Zvandambotanga kutaura zvazviya. And also how long they lasted. Does he stick to his plans? Sometimes akataura, oh, next week Friday. Zvandambotaura zvazvo. Murume kana asinga achita akati zvafana kuti toenda rini zvadaitiwa nana mai vedu tiri vana diki. Mama toenda rini kubulawayo. Oh, toenda mangwana icho darika, manje yodarika. Oh, toenda mangwana. Oh, next week. We'll go vanangu, we'll go. Iyo zvokupostpona madates izvozvo. Mama akati musi wa24 inini vanangu vakabvunza toenda kuholiday rini, ndovabvunza 23 June. Vandoza date vakatobhuka. Murume anoti ndichabuda ndichasiya mukadzi wangu muna July wacho asvika ndichasiya muna October. Shamwari arongokuyuza munhu, haasi kuzosiya mukadzi wake. Ende handizoni kudana mukadzi wangu varume vake, but varume vashoma muri. How's the key for look here? Can he talk about anything more than a couple of days ahead? Yes. Saka ndaita zviri academic. These are all likely to be clues of how likely to react to longer term plans. Mambona zvinoita companies anokuudza in 2018 wana BMW anokuudza in 2018 tichareleasa mota yeku 2023 vakutoziva mota yavanenge isitichiri 2016. Vakadzi vanoda munhu akadero. So and if you get a husband who kwete munhu anofa ndovika pamwe tetafa in 2 years time pamwe tetatofa nyika inenge yatoguma. Shamwari murume hambo vake kana kuita mortgage, unozwa mumwe vachiti mortgage ta over 50 tofa tikangoisiya kana mortgage no ndona. So commitment inodo both sexes. Ndio pega pandaona pano murume
wait. Murume anoda kutamba newe hadi commitment. Kana unoda kudzinga murume, vanhukadzi ndakakuudzai tipi kudhara. Kana ukanyengwa nemurume wausina shuwa kuti anokuda zvemashuwa, there is an easy way of doing it. Kana uchienda kuchechi, munyebero kuti pastor wangu ati ndiwe newe neSunday. Sunday chano upfeke suti yako yebrown neSunday. Kana dzisingadi commitment, unodziona dzinotowana excuse atakanza kubasa kuti ndikubva musana. Kana Sunday iyo atisana kuyi pamwe dzobva dzanokusiya. Vati vatete vangu vanoda kumboona. Vatete vangu vanoda kumbotaura newe timbonzwa kuti where are we heading. Kana kuti unondiroora rini, unongona manzvengero achona na commitment hapana. So it's very, very important to watch out for this, and these are the signs you can look out for. If a man has never been married or has never had even when actually 21 years, like my son was 21, probably now he's in his third year in a relationship, it shows that at least it's only 21. So you almost 40 years, you've never had a really strong relationship with anybody up to the age of 40. Not only some personality problem, you can't have a family. And up to 40, you've never been in a strong relationship. The kids three different men, three different women. Three vakadzi vese three vakashayikwa one, mukadzi akambotawo commitment newe vese vanongoti kana vaita nhombo voti tochengeta vana vedu vakusiya. 4 vana, right? Hapana kana umwe wakambogara naye for more than a year or 2 years. Vese vanogara namai vavo iye mukadzi woti achazokomita pandeni. You will just be wasting your time. I mean, so I told you this. If someone is talking about liking you, if you want to scare him or to